Alright. Okay. Kubva kunorukwa ka? Ndinomborukwa. Kubva kunorukwa ka? Ndinomborukwa. Maglass. Dzipoka mari yangu. Ndeipi? Ah, iyo ndiye munhu wandiri kuzoita nemari yangu. Ah ah. Iye achobva unorukwa zvakanaka kudai so. Wombozvirukwa mari kwezvozvo. Ndinomborukwa. Aiwa, Ah, ndipo mari yangu Mishi. Asi zvozvo Ndipo mari waitengesa. yangu. Ndazvirukwa mari. Ndokumbirawo mari yangu. Ukutobva kunorukwa inini ndoita basa rekubhodha Zambia. Hapana chigero here? Kujamba kuenda kuZambia. Aiwa, vava shamwari. Wabva kutondiudza kuti hauna mari, mai manje. Ndipo mari yangu. Watombotaura naye kapa. Ah, ah, ah. Taura zveizvi. Usadaro kani iwe. Iwe chiiko iwe? Ii, usadaro kani mune mari yerenti kani. Utone mari yerenti. Usadaro kani unopa mari yangu kani. Utone mari yerenti. Jairira. Unopa mari yangu. Uye, kana uda zvinhu zvako uye nemari yangu. Ii, imi usadaro kani. Usadaro kani. Ndobvisa hangu hembe yacho. Mira hako. Bvisa, bvisa. Mira hako. Bvisa. Mira hako nditsvage Bvisa. pekuenda hangu hembe Uite dzacho. mapushi, bvisa, bvisa. Kana mapushi. Usadaro kana asiriwo usaiko kani. Dava kungobatira Amai mwana bhodha rinorwadza mai mwana. Bhodha rinorwadza. Rinorwadza. Asiriwawo kani. Hazvina ba kana wazouya nemari yangu ichakupa zvinhu zvako. Usadaro. Ii neimi koponi yangu nenichikwama chine mari yerenti kani imi. Neimi, betako ndikubvisire hembe dzacho muri kutonditsenga naimi.